pamusoro ivana veZimbabwe, ndine chinhu chimwe chete chandinode kuti tizivisane vana veZimbabwe. Zvimwe zvese izvi tingaita tichipopotedzana tichidini, asi chandaikumbira ndechekuti tigone kudzidzisana uye kuzivisana chimiro, kuonesana chimiro chiri mukati menyika yeZimbabwe. Hongu vamwe vanoti maforena hatiadi, maforena vamwe vanoti tinoada. Hongu forena harina kushata kuwe munyika, asi chatinoshokaramba kuita zvarinoda iro forena. Mukatarisa zvakaitwa naObama mukati menyika yeAmerica, Obama akatonga America ari munhu mutema uye ari forena, akatonga zvakanaka. Nanhasi vanotomuda vanhu vekuAmerica. But medu munyika yedu yeZimbabwe taita dambudziko raiwo maforena iwayaya. Varume tine chinhu chatisingazivi. Chinhu chatisingazivi ndechekudai. Hondo yechirwiwa mukati menyika yeZimbabwe, ichitanga kuti yatanga, pane vakanga vakatungamirira hondo iyoyo, zviri zvizvarwa zveZimbabwe. Mugabe akanga ari forena, ndiye akanga ari munyori. Chakazoita kuti munyori azoenda pachinzvimbo changa chiri chapurezidendi, chii chakaitika? Makambozvitsvaga here zvinhu izvozvo? Ndoda kuti vanhu munatse kupanzwisisa pane ipapapa. Chakazoita kuti Mugabe ave pamusoro, iye akanga ari munyori wapurezidendi, chii? Right, Mugabe apinda, haana kuda kuzotora futi maZimbabweans aya kuisa futi padhuze apa, akabva asvipa pakutora futi maforena, vana Mnangagwa ivava, kuvaisa padhuze naye, kuzvikomberedza iye nevamwe vake maforena. Muri kuzviona? Mukanzwa nhoroondo yaMnangagwa achizi haana kuzvarwa muZimbabwe, akatouya, vakatouya vakatowanda, chiri chinangwa chekuda kubatsira, vakauya sevanhu vaida kubatsira Zimbabwe, kuti vana vekusunungura, kubatsira vana veZimbabwe kuti vave nerusununguko, tibvise varungu sevanhu vatema tese. Asi iwo mupfungwa dzavo, isusu tisaiona sekuti vari kuda kutibatsira, asi kuti iwo mupfungwa dzavo vakanga vaine chinangwa chavo chokuda kutora Zimbabwe, sematorero avaiita nhasi. Vatora Zimbabwe, tarisai, mukatarisisa Mandevere, pakapera hondo, Mandevere akatozviona kuti chitsotsi chiri kuita maforena ava, vakutotitorera nyika inei. Mandevere vakaramba, vakasara vaine pfuti, vakaramba painzi dzosai pfuti, vakaramba nepfuti. Ndo pakazoitwa Gukurahundi ya, muri kuzviona? Gukurahundi mukatarisa nhasi Mandevere ari kutovenga Mashona, asi Mashona haasi vakakonzeresa Gukurahundi. Gukurahundi yakakonzereswa nemabwida nana Pira, ndo akakonzeresa Gukurahundi. Varipo nhasi vana Mnangagwa, maforena, asi nhasi vakaisa ruvengo kwatiri isu maZimbabwe. Nhasi isusu wacho maZimbabwe nditaakuti ngatisataura zvemarudzi, ngatisataura zvekuti maforena, maforena tinoada, asi ngaaite zvaafambira, arege kutitorera nyika yedu. Nekuti nhasi izvozvi zvitarisai Jonathan Moyo kuti uripi, vakatora upfumi hwenyika vachitozvivakira kwavanoda kuzogara nemhuri yake, nhasi ndokwaari.
zvimwe chete nevana Mnangagwa ivava vari kungotora zveupfumi hwenyika vachiisa kwavanoda. Vana veZimbabwe ngatimuke, ngatidzidzisei chembere, kunyanya chembere ndo dziri kurashika zvikuru. Vazive kuti nyika ino yakatopambwa ngemaforena, vari kutonga nyika havasi varidzi venyika. Ndosaka mechiona nzara inogara irimo mukati menyika yeZimbabwe, masvikiro, nekuti havagoni kundouchirira rudzi rusiri rwavo, midzimu isiri yavo. Mungauchirire midzimu isiri yekumba kwenyu, mungazvikona. Ndosaka mechiona Zimbabwe izvizvi mvura isinganayi, nekuti vaiuchirira mvura vana veZimbabwe vacho havasisina masimba azvo. Ushe chaihwo chaihwo hwakungotorwa, chero umwe wangotorwa kutogadzwa ndiye sheyo nekuti unosapota ZANU-PF. Vakomana ngatirwire nyika yedu. Mukatasa izvizvi vana veZimbabwe vacho ndo ari kugara kunyika dziri kunze, ndo akutoitwa makwerekwere kune dzimwe nyika. Mukatarisa izvozvizvi mukaenda kunana Bhindura kwese uko kune Diamond Gold, kune zvicherwa, maforena mazhinji acho. Mukatotarisa vakatora minda vazhinji, vakatora minda iyeye maforena vazhinji vacho. Sei imimi muZimbabwe imimi musingamboenzi muzi maforena anodzoswa kumusha kwavo sezvinoitwa mune dzimwe nyika? Sei? Ndivo vanovhotera ZANU-PF, vanovada muZimbabwe. Maforena vanodiwa zvakanyanyisa nekuti ndivo vanovasapota. Tarisai zvavanga vakuita kuMozambique ZANU-PF uko, yakutora maforena aya futi ondovhoteswazve kuMozambique. Tarisai nhasi kuti mageneral ese vakuru vemasoja, nditaurirei kuti kune mwana weZimbabwe wamunomaratsa kuti undi general, mwana muZimbabwe muchizvarwa chemo chemunombaziya kuti mwana wakabarwa panhingi ukakurira panhingi, baba akwe akazvarwa panhingi akakurira panhingi, sekuru akwe akavigwa apa. Hakuna general chizvarwa chemuZimbabwe. Vanotorana kunze, vekunze. Nhasi yezvinezvi handiti muri kuona vari kudzingana futi izvezvi vari kudzingana. Mirai muone zviri kuitika futi ipapa, vachabvisana ipapa apa futi, vari kubvisana manje kuwiri kuya. Saka ngatibatsiranei vana veZimbabwe tigone kutore nyika yedu. Tarisai pakangopinda Tsvangirai paunity government, tarisai kuti Tsvangirai paakapinda paunity government, tarisai chete zvakangoitika achingopigadzwa nhasi mangwana line refoni, starterpack yefoni yakanga ichiite 350 US yakabva yaitwa $4. Foni yaite 250 kambudzi 3310 yeye inokia ichite 250 US. Izvi zvitaisa kuti imari ifoni ipi iri kutengwa ngemari ye250. Hakuna foni inotengwa ngemari idzodzo. Saka vana veZimbabwe ngatibatsirane tigone kubvisa chinhu chinonzi ZANU-PF, ndo chauraya Zimbabwe. Vari kutora zvicherwa zvese zveZimbabwe. Hakuna nyika ine upfumi seZimbabwe. Nyika zhinji hadzina upfumi seZimbabwe. But ZANU-PF iri kutora upfumi hwese ihwohwo vachiita zvavanoda nahwo. Ndatenda hangu vana veZimbabwe, ngatibatsiranei naana mai. Vana mai, ZANU-PF maforena, hongu maforena tinada, ngaakambe zvakanaka, ovhoterwa zvakanaka, kwete zvavari kuita izvi kurambirapo pachigaro. Muri kuzviona, masoja ndiwo otoshandiswa pamaelection. Saka vana veZimbabwe ngatibatsiranei uye ngatidzidzisanei chii neichi. Ndatenda hangu.